anichatofemi ndakusuffocate. Ipapo ndo padhuze namudhara start given. Munowamunika musikana kane zita kunzi zero mileage. Kakabada chimuti paka Harare. Harare chiri kuti kudi. Sori dango ndingotenderera mu Harare. Ndina amai vakandichemera misodzi. Amai vakaridza mberi nezuro vachiti andizivi kuti zvinorevei. Amai vanoti ivo vakaenda mukati medhorobha kuriko kuma kitchen kunoda zvikusonwa. Vanda zvikusona hembe kozoita vanonosona zvimudhori zvevana. Ndokubva vatenga chimudhori chevana gore rakapera. Vatenga chimudhori chemwana gore rakapera mukoma KB. Kubva gore rakapera kusvika manje ratogoreka. Mwana akabva aradzika chidhori chake kusora zuro panze. Imbwa ichibveona chimudhori cheshe. Ndokutanga kuchiruma. Chidambura. Mangwana kuseni vari kuona chakadamburwa mukati memudhori muchibva mabudiswa zvinhu zvanga zvakarodwa mukati. Anga ari ndingati zvinoshandiswa nemadzimai kana vari panguva yavo zvakashanda. Nabaisabel. Ndechemuharare. Amai ava vanogara kupi muharare? Vanogara muharare ku Warren Park. Vakapinda mudhorobha. Vakanotenga chidhori. Chemwana gore rakapera. Last year. Okay. Izvezvi kusora kwazuru mwana achivharisa chidhori chake panze. Ndobva chatorwa nembwa ikateka kuchiruma ichibvarura ndidika. Zvakabuda mukati momucho mabuda anodzima before munomati mapets. Anoshandiswa nemadzimai panguva yawo. Akatoshanda. Ndo angari mukati mechidhori chaakatambisa gore rese. So amai vari kubvunza vachiti ndizvo here zvinoitwa nevanhu ava kuti kana zvinhu zviri mukati zvisingaoneke vanongotora zvinhu zvese vachisa mukati imomo kunyangwe chisingashandiswi mukati havafaniri kuisa here zvinhu zvakanaka. Ko mwana ngodai mudhori wakadambuka akazama kuda kusona ega achipinza ruoko imomo achibata mwana mudiki anoisa ruoko kumuromo. Mungaziva here kuti zvanga zvakawanda sei zvanga zviri mukati mechidhori? Vari kuti chakalodwa chese nezvinhu chidhori chese chakalodwa zvinhu zvakadaro. Vari kuziva here? Vari kupaziva asi nguva yacho. Vari kupaziva asi gore rese. Ndodzokera here? Ndoita sei? Mwana wangu akambotamba here achipinza maoko imomo? Chakambodambuka here? Havachazivi asi gore rese. Kwanzi zviri kundibata ende ndinopaziva but nguva yacho yane gore zvinoita here ndidzokere ipapo. Ko ndikadzokera vanobvuma here? Muri yeZimbabwe regai timbonzwa kubva kwadiwa vateereri. Muri yeZimbabwe machinzwa kachemuharare kuti chiri kuti kudini. Zvakaoma. Saka vakazoita sei nezvavakaona izvo? Vakangozvitora chete ndokuzviputira panzvimbo muchete ndokuzvivhara nemaplastiki vakazvichengeta. Morning Kanyemba hapana kuchena nenyaya yekuchechi yekuglenora iyo yemudzimai wekuglenora. Ngavaende kuvakuru vechechi kuti vanobvunza kuti chii chakaitika chakazoita kuti mudzimai adzoke achirwara. Ndinonzi chikozi ndiri kuno kuCape Town kuSouth Africa. Kuri sei kuCape Town kuSouth Africa? Ndiri kuona pane nzvimbo dziri kuchema kuti masaisai ari kudambuka. Kanyemba ngatisashore chechi pari kuda kutarisiswa zvakanaka. Pamwe ndiye mukadzi uyo akakanganisira chechi. Ndinonzi try more zisengwe paodzi. Ndiri kunoko kwaMutare. But mwana wesangano mwana kana akakanganisira chechi anouyiwa naye kumbaga. Tine mwana wenyu uyu but mukereke tiona tichadzizira naye ari kutora varume vevanhu. Uyu mwana uyu zvamuita mukereke ati atichikuzivisa isi mubereki wake. Mwana uyu kana vamwe vari pakereke anoenda kumabhegi achiba zvinhu zvevanhu. Ika ndokuti kereke yakarongeka. Ko kana akakanganisa pakereke chii chakakanganisa chisina kukwanisa kunodzwa murume wake? Takaregererwa kangane zviya namusika vanhu. Kakawandisa. Kwai 7 times 7 ndiso? Handisi kuziva hangu. Ndi munoziva Bhaibheri. Tibatsirei. Nditombotanga naenda pamweya. Takaregererwa kangani. Saka kana kereke isingakwanise kuregerera mwana wesangano. Baba Isabel na Baba Pati. Chidhori zviriko izvo Kanyemba. Masofa chaiwo unoona aine mapampa. Zvidziviriro
nezvinoshandiswa nemadzimai panguva yavo. Ita pfo kuvashandi vachingomafamu kusanganisira vateereri vanoti Innocent Manyoso, Regai Samuel Gwaya, Nobel Chabeta, Shekman Matono, Israel Tembo, Tinashe Gotora, Lucky Makanjira, Victor Katiyo, Mr. Sosa Pachimanikire, Zebe Taireva, Jean Rusere, ndinonzi Mr. Intelligence, Kelvin Joao Pachungomafamu kunoku kuguruwe. Kuriseko kuguruwe nasi 0713-938-538. Regai Kati Gamuchireka, Mr. Kwaramba kubva ku H Solutions, company inogadzira ma-incubators ekutsotsonya angawe mazai ehanga ehuku nemamwe mazai ose. Tinzwe kuti nasi vakatibatirei mangwanani mamuka seko baba Kwaramba. Mangwanani mukoma KB zviri kufamba zvakanaka here?